Tototi nemakorokoto zve kuna Yahya Goodvibes naAllen wemaskits. Konai imi kusekesa Wicknell zvakunotobhadhara zve. Welcome back to Panonzi Pano. Pano patinokuunzirai dzese dziri kupisa. Kana iri first time yako kuva pano, ndapota bayai apo pakanzi subscribe, mobva malaika nekushare video rino. Izvi zvinobetsera kuti risvike kure. So seWicknell vazviita zvakare. This time vatengera Yahya naAllen a Toyota Aqua each. Vatengerwa maAquaya. Congratulations are in order kune shasha dzecomedy idzi dzapruvha kuti kusekesa Wicknell kunobhadhara. Kungoti ndezveropa izvi, nhamo nemanga hazvisiyane, isu vamwe veminyama hapana, plus mugoti unopiwa anyerere. While nothing seems to be working in Zimbabwe for the majority, mota dziri kuita kutengwa nekugoverwa kunge mango naSeWicknell. Muzvipatara hamuna kana mishonga, hapana chiri kushanda, kungoti munhu nemunhu anoita hake zvaanoda nemari yake. So mumashoko anyorwa naSeWicknell vanyora kuti, I've never laughed this hard. This is hilarious. Can these two go and see Madzibaba Chipanga urgently and get a Toyota Aqua each? Congratulations. Isu kuno tiri mukiu tichakangomirira kuti tinziwo tindoonawo madzibaba ava. Congratulations Yahya naAllen. Asi konhai takazoti chiko, takazoti Ollah akambonyimirweiko.